Chitambire baba. Chef. Akarwara repeshu. Shwa peshu kufa. Peshandwadza kani peshu. Peshandwadza kani. Jukik. Judah. Ino angitu ya mazwini. Mfesi wangu. Ndamkiti. Yeka ubatire daya. Kwanzi kune mthono. Andifonera. But manje ukona kuti chi. Azondifonera futhi anzi mthono athi. Ngiyakuchela. Madira ino kuzi. Irori jamara ndaireva. Kusara kwako ndiani akafita. Ramuna ndituma zvese ndinoita. Kubuda richidoka ndine dikita. Ratovira zvino nzara yandirikita. Ndibata chekudya nziri noruta. Chirevai mhaka ndakapara. Ndatirevai mhaka ndakaita. Manje. Kuma manje meta sefuta tiringotsvaga tese mama. Manje zvotoitaka. Iwe uchinde wakadai. Ini ndochinde ndakadai. Kuti titambe tingoteverana zvatiri kuita izvi. Ewe mama. Asi ndoda kuzoti wamuwana ikoko. Ewe mama. Uyabona ndoda. But best read rakatenderedzwa nesango. Ndozvo ndachikutaurira zvo. Kuti she won't go anywhere. No. But you don't see it, yes. So, what's the next move? Apa tukuti imvura kwatiri. Imvura. But you don't see it, yes. Right. What I was thinking, let's just go out and look for this kid. She must be somewhere around Mkati Msango. Uqinisile asambe. Asambe. Jack. Nanga yake inezeka mbokubatsira here umupenyu. Unotanga rizvinanga ndinga ndingoda kudze kuno kwasa. Ade muna zvinhu zvakawanda. Handi apa ari right. Bonera ko. Aina kana kwasa. Mauya zukuru. Ndaona mauya muri kuchamana nyaya mwere ri mumasango. Mungu asekuru. Ndaona mwere ri kudzungaira nesango. Ndaona muri kuchema zukuru andanzi musachema mwere ipenyu. Ndanzi zvamauya pano. Matsika padziva. Ndati ndichakupai zvandinokupai pano. Mwana uyu mupenyu anouya. Peta, zvinokudzwa sekuru. Mupenyu mwana regai kuchema. Zvinokudzwa. Ari kuchotereka nesango asi ndichaona zvandichakupai pano. Kuiwo zvako zviri kufamba. Ndosaka maona ndauya nemakastoma. Aiwa muzukuru hanzi makasitoma. Vanhu vari kutambudzika muzukuru. Eka. Zvino imi zvamauya. Ndichakugadzirirai
zvinoita kuti munofamba zvakanaka mwana auye mwere isundwa kubva musango. Saka ndichakupai mwenda mberi vamuchaenda navo. Ekaya kaunositore kaiti vagadzirire nekukurumidza. Mwana anouya igona kuchema. Maita basa. Saka ari kupi? Mwana ari kutetereka nesango muzukuru. Pana mbotaura mama ndiudzai. Ndakukupai mwenda mberi. Pano izvozvi ndakugadzirira izvo kuti muende. Asi kuuya kwamaita kudai vazukuru. Dzinga inunzi. Kudzinga nunzi. Hatisi nunzi bodo vazukuru dzamunenge muchiona. Ndozvinoita kuti mufambe zvakanaka. Kupai mwenda mberi. Saka anoda uzwa nokuti basa raanobata iguru. Yes. Kuti kakupa iri equivalent. Kana uchiti equivalent unoreva kuti kudii? Vari kuzama kutaura kuti wokupai mari yemuno inoenderana neuswa ramuri kutaura iroro. Mwenda mberi vanoda uzwa zvikuru. Ndokuti vasumuke pano kuti vanobata basa vasunde mwana asvike pakati pebango rako. Ndandinga ndangochengeta uyu. Vapisa kazi ndibaseliza ndopenye umwana. Ndakukupai mwenda mberi vazukuru. Mwenda mberi munomiisa pamunhu wakapedzisira kuva nemwana. Kana muchinge manogadzika mwenda mberi mukati meimba iyoyo, ndo panotangira mwenda mberi kufemedza kunotina mwana mumasango kusvika pamuri. Kwete imi kunomutsvaga mwenda mberi ndo vachatsvaga mwana. Ndo vachatsvaga mwana. Ndinoda baba womwana vatambire mwenda mberi ava. Ndiwe baba wemwana. Tambira ndiwe baba wemwana. Makutanga makakatangwa muchida kuti mwana uye tonza zvishoka. Mwenda mberi tungamirirai vana tinai mwana mumasango uyo vasandirenyi mwenda mberi. Iwe watambira mwenda mberi anozonokusha mukati memusha ndisekuye mwana. Sikiti handakukupa iyi iganda rechatu. Shatu handi munoziva kuti midzime yebasi. Wongwa sekuru. Wopfeka wasikiti. Wokusha musha wese kuri kuti mwana anenge achifamba achiuya rima richipera asvike pabango. Ndokupai mazuva 5 ndaona mapembera. Mwenda mberi vanenge voshanda basa ndokupai mazuva 5 mwana anenge asvika. Zvakanaka sekuru. Mama enda tendera kweso kwa ndombo muona hivi. Sio shintu wasene hivi wewe. Hapa ndaneta hivi. Nyaka! Mama! Iwe mwalimu. Nerakadi basa ridi. Basa ridi na naru. Good. Tokwatoni. No, ndoti ko pastor Dani, ndindi nenyaya iri kuno. Yemwana akashayika not patience. Bad. Ndimi kuba mwana. Kwete kuti ndakaba mwana. Ndimi ere. Ndo mataurikira zviri kuita. Rega ndikudedzerese. Sajeni wakawaka. Amen. Hey, Pastor. Sure. Sajeni. Mureji. Awatina na. Good. Masika. Sure. Okay. Aiwa, saka mupinda msike ndio mandiri. Aiwa, nasi ndapata nguo. Aiwa, nasi mapata nguo ndapona. Eh. Aiwa, mapata nguo. Msike ndio muripote ni masika ndiri. Naita basi. Alright, sasa. Kwe nende tuanze ndo pastor kawa yu bamana. Taka ndakamuduzira musuno aiwa, ngakambuti izvakundi. Saka papa rukuya kuzodi.
vanenge vachirepota every week saka ino second week yekuyo yavarepota asi ticharamba tiinavo. Sergeant. Wait. Aiwa, maita basi. Madzoka. Aiwa, takumboenda. Alright, iri bo past. Unoenda kuyanga kuchechi kweizona matimo. Shuwa uyai. Tinotokudai mufungi. Mwedzi inopfuura. Shuwa uyai. Batsirwa nemapasta matsotsa. Maita basi. Vakaridza vanhu chete hapana kuzvinonamatwa ipapa. Apa muzvinosera andimbuti havasira vakapa mwana. Aiwa, makwedzi. Come in. Stop it. Andrei. Garage. Makadi mama. Makadi yenu. Ndofanirwa pa Mr. Nightbird. Tishoso ndipapo chai. Okay. Yatabva pa police station. Nindoitawo sajini wakawaka. Ini ndinoita detective mtu wa. Atafara kuziva. Aiwa tisi. Ngafara kuti unoitwa nani? Ini ndinoitwa maimbada vacho vepala. Ndikuda nemisiti. Ndinoitwa memory chanetsa. Zvakanaka komama. Aiwa inini handinei nezvekushanda kwapeshi ndakauya kuzobatsira pakutsvaga mwanangu. Aiwa izvozvo hazvina basa chatoda ngoziva kuti kana takuzoda kuti tinyatsoziva kuti tinongoda kuziva kuti inini ndinani. Ore kubereka chairo ndinonzi Martha Muzondiwa. Zvakanaka. Chine mubvunzo mitatu yatoda kubvunza maererano nemwana anonzi Patience Mbada nekushayika kwake. Chokutanga tingada kuziva kuti Patience Mbada chichakaitika kuti muzonzwa kuti mwana ashayika. Chii chakambonyonyoitika. Akabva pano achifamba achienda kuchikoro kuzodzoka kwakaita kasatoka sei kuti azozonzi ashayika. Kuti musi washayika mwana kuti nditi pane chakaipa chakaitika kana kuti chiika hapana. Mwana akangobuda achingoenda kuchikoro rezivisho nemumwe wake Revai. Vaenda kuchikoro masikati ndokuzoona Revai achidzoka ari ega. Tikati kwasi peshe asara achitamba murodhi
Shkanzani mama. Isusu patanga tinuroti chasangana nemurume. Umurume abadedza peshi. Abva muti ateneni kumba kwangu. Ndokuba angoenda nemwana. And that was that until now. Okay, relationship yenyu nemwana yake yakamira sei? Ndiri mai vake. Aiwa mwana. Mapurisa anoda chokwadi kana achikuvhunza kudai. Nekuti ndokuti vaongorore nekwana mwana. Uyu ndi step mother vapeshi. Amai vakazororwa. Mushure munge mai vapeshenzi nababa peshenzi varambana. Nekuti ukasava pachokwadi havawani mwana. Alright. Zvakanaka. Okay. Hapana here pekuti maimbosvika panguva yekuti manyima mwana chikafu kana kumuitisa mamwe mabasa anorwadza. Aiwa, hapana. Kana. Okay. Iye chisikana reva ari padhuze. Mungamudaidza. Mudai kumurota uyu. Revai. Mama. Uya kuno mwanangu imbosiya zvakuita. Chisikana. Okay. Chine zvandoda kubvunza maererano neshamwari yako inonzi Patience. Ungazivawo kuti azoshayika murume akamutora kuti angava ari ani zita rake? Aiwa. Okay. Ko murume wayo akapfeka zverudzi? Zveblack. Zveblack. Okay. Kuye Peshi aiwa akapfeka zverudzi? Akapfeka t-shirt yeblue. Akapfeka dress rake rekuchikoro reblue. Amai, uwa ni mwana, tukubvunza mwana. Aiwa akapfeka zverudzi? T-shirt yeblue netrouser reblue. Oh. Alright. Vana varipo iyo Mr. Nightbird. Makutaura neni manje? Makutaura neni. Avapo. Vakabuda nezuro namai vapeshi. Vachinotsvaga mwana. Ex-wife yavo. Saka vasati vadzoka until now. Alright. Baiklah. Berapa? Oh ya. Makadiri. Maskara sei. Masira zvakanaka. Aiwa, tasira masira. Okay. Varipo amai? Aiwa, mama vapo vaenda pa next door kweshamwari yavo. Kuti vangakurumidza kudzoka? Kwete, havasi kumbokurumidza kudzoka. Saka tiita sei? Nditi vatanga tichinyanyoda ndivava. Sizondiwa nditiwo pakashayikwa mwana ndovanga varipo. Muripo. Taona kuti zvehondo hazvi. Aiwa, hondo abatsira. Aiwa, matokonda. Ko sei wenyu akazosara iye achishayika? Izvova amene kuti zvazvani zvazvo kutobvunza wacho akaenda naye kuti sei akasiya iye akatakura Peshi. Tichadzoka kana Mr. Mbada vauya muzovataurira kuti tiwada ukembi. Tinomubvunza miviri mitatu yatichada kubvunza Mr. Mbada. Okay. Tinovaudza. Handirero. Ewe. Mazvita. Ndofunga ndizvo zviviri zvitatu zvatina zvakawanda kana pane zvimwe zvatichada kubvunza tichazokudza iye but so far zviri ndo zvatinazvo izvozvo. Office. Alright, so maitenyi. Makutoenda tokuisira ikati. Aiwa, musanetsikana ichaja mangwana. Sure. Sure. Alright. Aita basa. Alright, tinofamba zvakanaka. Mirai baba. Mwenda mberi. Uyu ndiye muroora uyu. Uyu ndinaiti mwana wangu. Saka mwenda mberi. Muchasara muchiudzwa zvese zvokuita panapa. Ndo munhu wacho akapedzisira manini vapeshi. Bankuru please. Bankuru totaura kune mwana, bankuru kusa kune mwana. Bankuru mwana ndikusa kwari bankuru. Mopi wa mwana, mochera naye kumba mwenda mberi. Bankuru. Bankuru tokaino sa kune mwana bankuru nokudzai. Bankuru ya tokaino kudzai kune mwana bankuru. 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 Nyambi kuza mutu kufuwa pera. Kwa hawana kunza ere mari nywa.
Havana. Kuti tiki kamugaisi. Tasira kusikira unini. Masquera tema. Masquera ndatisungogara umhani ndasangana zambi yarambuko takananda tuma mukomakosi wafona Afona kosi. wafona kwaniko vamwe hanzi mwana wakutsvaga mwana wanzodzi yawe mwatano wawo here hanzi akashayika Akashayika? hanzi ndo waari kutsvaga saka Okay, havasi kumuona pari. Tatanzwa kuti hanzi akashayika. saka hanzi waari kumutsvaga saka wasikwanisa kuya kuno. Saka iwe ndosakaita plani dzokufonera iwe ina handina foni panura ingaite mhosva here naima ndozvingamutaridza kuti tengera shuga izvo handichazivi nekuti kana vachiti vari kutsvaga mwana imotaura zveshuga zvinobuda here. Iwe wakangwarisa iwewe. Ani kukufonera iwewe achiregedza kufonera isusu. Mai wako aripo ini ndiri pano. Pamba panapa hatisisina shuga panapa hatichina. Nandichagara ine ndiri kumhanya ndanotsvaga zambi rangu ndorona rabiwa. Newa komana. Ndio zvinotoedza kuti auye. Mwenda Mary, here, here. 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 Ndimo mumba muno makashayikira mwana ndo makashayikira mumwenda Baba makashayikira mwana muno Mwenda Mary, here, here. Mwenda Mary, Imi Baba, here. Yes. What are you doing in my house? Murora, don't disturb. I'm busy. Busy doing what, Baba? When I'm talking. Imi potse Baba ndimakatoitsa kuti mwana ashayike pano nehuro iwe nyamunyama. Iwewe ndakadzika mwana panapa iwewe. Unofanira tisuziziva. Mundisiye. Budai panze. No, handizvizive. Budai panze handite zvemweya china munomu. Imwe yacho ndikuenda asi ukata zveforce handiende pamba pemwana wangu panapa. Uchapedzerana naMwenda Mberi. Uchapedzerana. Mwenda Mberi kuita sei topedzerana. Budai panze. Naita anonoda kuvhiringidza. Manje uchapedzerana naMwenda Mberi. Uchapedzerana. Ina ndishe kuroiwa manje. Budai panze. Uchakuona. Ndati budai panze. Mashura angu andinoitirwa naini. Endai panze chaiko. Ndati endai panze chaiko. Shato mashura naini. Ndamberi. Chichenzi Mwenda Mberi ichocho. Ariko kumba kumukasi. Chichocho naye Mr. Baba. Panzala. Ndati kudii Baba. Ayo kumurora. Inini ingadabudawa nemba mako. Kochiri kudii? Baba. Panze pamatowe papa ndo patori wese. Tasema neighbors esa ari kutodongora zvamuri kuita. Munambanje remomwe. What's going on? No, sorry Mr. Lawyer. I think you know our job. Ratavira zvinonzara yandirikita ndibata chakudya nziri noruta